selection to me. Manager wasu timambo vema hizi profession hizo ndi Viper chisa mero evatu kwa makandiwa naida kurota kwa makandiwa sinda kazofoniwa naida kuyenda kwa makandiwa Shuviro yangu kuita milioni disposa vanu Secretion K kuo familia nsa makandiwa Krashima profiti ipapo panofiwa Shuviro yangu kuita milioni disposa vanu Secretion K kuo familia nsa makandiwa Krashima profiti ipapo panofiwa Aiwa zvekufiwa panofiwa kunge zvakaitwa pamakandiwa 1 million vanhu vakaufiwa taura ezvimtros rakahengiwa vaive kurota pakangorechiwanga dzekufembera pachifemberiwa hapana akagona vaingokoniwa mari ikadzokera haina kutoriwa Shuviro yangu kuita milioni disposa vanhu Secretion K kuo familia nsa makandiwa Krashima profiti ipapo panofiwa Shuviro yangu kuita milioni disposa vanhu Secretion K kuo familia nsa makandiwa Krashima profiti ipapo panofiwa makange mwine painokila vatara zvemakoteti necoca-cola hadzi mune tisheti sina kuona mwachitaurawo zvetambodzisola dzimwe ndofunga dzakange dzaine nyota kutaura zvemvura yekugorogota kutadza kutora 1 mita nekuda kwetesting kiti nethermomita Shuviro yangu kuita milioni disposa vanhu Secretion K kuo familia nsa makandiwa Krashima profiti ipapo panofiwa Shuviro yangu kuita milioni disposa vanhu Secretion K kuo familia nsa makandiwa Krashima profiti ipapo panofiwa aiwa zvekufiwa panofiwa kunge zvakaitwa pamakandiwa 1 million vanhu vakaufiwa taura ezvimtros rakahengiwa vaive kurota pakangorechiwanga dzekufembera pachifemberiwa hapana akagona vaingokoniwa mari ikadzokera haina kutoriwa Shuviro yangu kuita milioni disposa vanhu Secretion K kuo familia nsa makandiwa Krashima profiti ipapo panofiwa Shuviro yangu kuita milioni disposa vanhu Secretion K kuo familia nsa makandiwa Krashima profiti ipapo panofiwa makange mwine painokila vatara zvemakoteti necoca-cola hadzi mune tisheti sina kuona mwachitaurawo zvetambodzisola dzimwe ndofunga dzakange dzaine nyota kutaura zvemvura yekugorogota kutadza kutora 1 mita nekuda kwetesting kiti nethermomita $1 million